Ndamuka muna sindu kudama faera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya ndivavo pamusoro imambo nemakurukota ndinoda kutaura ndichidai ndine mudzimai wangu last year takavhara bhizinesi redu ndobva tawirirana kuti ndakuenda kuSouth Africa kunotsvaga basa, ndobva tachata nekuti mamwe mabasa anenge achida munhu anenge ane mudzimai emuchato. Ndobva ndasiya mhuri kuno ava baba vari panext apa vakabva vasara vakanyenga mudzimai wangu ndobva azvizva achandide muna September. Ndazodzoka kurufu rwababa vangu mwana ndobva ndiudza kuti amai vari kugara naNowe Mutangi ndisipo, ende umbowo huripo ndatenda hangu. Pamusoro imambo ngezi nyaya yari kutaurwa nababa ndeyemanyepo. Mudzimai uyu ndongoziva kuti munhu undoshanda naye kuchemukuti zvokuti ndinogara naye pachikoro. Zvekare mambo ndanga ndichikuda pamwe dare rinoringa ndibatsira. Aya masamoni andakabata ndesilver court andakapuwa nomurume angawe ateerera ake mutemo haubvumidzi maloya munhu ndamutaurira ake upindai goita anouya ake umuteerera sevamwe but zvaataura zvinhu zvamakutaura ini saka ndanga ndichida sokuti goita karavha kuti sinzi iri semukesi baba ava vasarudze dare ravanoda kuti nyaya yavo itwe kusivhu kana kuti pano. varipo mubvunzo wakanangana nemi hanzi nyaya imwe chete mai makara matare maviri kwaichichudzai kwamunoda kuti tidhire nenyaya tiri tinoda kuti ishandwe kuno here kana kuti pamusoro nyaya haitongwe kaviri, ungovhunzawo zvangu. nyaya imwe chete nyaya imwe chete inotongwa nedare rimwe chete kana pane rimwe raresva muono apira yake kune rimwe handire akakozi kana iri 1 ichinzikwawo kwechinzikwawo kuona kwagara kunotoziyana zvematariro ayo mazona saka zvinokanganisa kutombo kwayo aidha fundo kana saka inenge ichida kuti ingomira iri kune imwe saidi zvamunogoda kuti kana musina kuzokutsikana ikuome moenda kune chi ndo ridzadwa kuti yaita imwe chete. Hapana kuipa pamwe munoda nguva yemufu muongodi funga kuti munoda kutasi aiwa ngatitongai munoda kutonga munhu ngaitonge nyaya mune mauta zvinoreva izvozvo imakukudziwa fish noti neyangu ndakuitisa kusanakoti nebatsiro nokuti kana yakadai so tikamutaurana nemuromba inenge iriko menu kana vanhu inenge iriko
saka inoda kuti kana mapfunga kuti nokuti uko pamunoona ava ndoko anodanwa vachinzwa vane vachidifenda munhu wavo kunoku havabvumi kudifenda munhu munomuto totonga vanhu ndirani zvitukusangana nazvo tukona titone vanhu vedu vakatrainwa tinavo muno asi mambo chete tine vanhu vekumasesari vanenge vachiona kuti nyaya iyi ikamira sei uko ava vanoisa rokuma umwe rokule magweta chitaura vari muyamuya nekutonga vachiverekita vanhu vaita kubudisa chero vanhu paanoziva kuti haapa zvivapakapakome mazona so ndoruda mumatambudziko ekusiyana kunyadza vanenge vana kudifenda wavo anenge amutauriri akadzidzira kunyuka muzvinhu ava vataraunda yokuunza vanhu pakaoma papaona munhu achifamba abuda amunzekane kuona zokugara waenda munhu atobuda ndokusiyana kwematara todii havana kuramba kutongwa asi vari kuti munhu ngaachuzi dari pane kuti mumise kumatare maviri panguva imwe zviri kunzwika kaita mambao ndazvinzwisisa hanzi withdraw this issue yemapapers mouya zvakanaka musina nyaya tinopaita zingatidwe zvataura kumaoko zvinhu zvari kutaura asi ari kutati itongwe pano handisi kuramba kuti itongwe ndinodavira kuti itongwe asi mushure mekunge aita same process yakaita kucivil court andipa bepa rokuwithdraw kucivil court ndouya ndotodavira handirambi 24/7 ndouya ndichidavira haidi vachitaura kuti vanenge vakachata muchato wavo une problem iyoyo unoita here pacustomary law isu hatigurisi muchato asi zvekuchatisa ndinoziva tutakuchatisa hatigurisi muchato pari zvino ende haisiyo nyaya yatikutaura nezvo tikutaura nyaya yekuti munhu akatora mukadzi munhu maibata asi andinosanangura udzamu manje mukadzi yemifunge tatakachata maona ndakatongerwa mukadzi asi nomukadzi yemunatakadii udzamu kuratidza kuti yanga isi marriage yekutamba yanga yatiti ndakasimba mazvinzwisisa munangani hatitesi saka isusu yekuti munhu atora mukadzi wemunhu tinoitonga takasununguka kana vakuzoda zvekudamburisa muchato kwavakachata vanokuziva nzi kune process inoti kana yava iyoyo zviri kunoku nyaya yedu yekuti isati tikurudziri kuramba nakurana handi mune mwana tine vana tinotaura kuti mukadzi tinoingeredza kuti naiwe wadarire ikweyo mhuri yako wosiya here mhuri ndoshunga toda kuyananisa vanhu kunokwakuhine munyaya kuti unoti ndawini ndekwekutayananiswa oro kuti ndikuda kuti ikondi tataida kuti tibatsirane ndechekuti marriage certificate unotorwa navamurangano ine chekuita neuko kwaakaisa nyaya dzake kuchirungu panapa isu ngatitaurei zvemunhu akatora mukadzi tisingatarisi kuti mukadzi akatorwa akachata here kana kuti haana munhu akangotora mukadzi wemunhu imhosva yekutora mukadzi wemunhu ndonyaya saka akauya pano kuzotaura kwamuri mambo kuti munhu akanditorera mukadzi wangu
kana yanyaya yemuchato inobuda muno nemi mambo kuti no zvemuchato shamwari wawazotaura uyu isusu paakaripota nyaya yake anotaura takachata takatongoziva kuti munhu atorerwa mukadzi wake ndo nyaya takatarisana nayo saka atorerwa mukadzi wake zvinobuda mudare sekutaura kwaazviita kuti asi ndakanga ndakachata isobva taziva kuti kana yakadaro zvemuchato wenyu iwoyo kana iri mhosva imwe iyoyo kuti watora mukadzi womunhu akachata zvine zvitaurwa nevane dare rinofanirwa kunge richitaura izvozvo ivo vanhu vemuchato ava vanodzorwa kukotuko tichiuya panapa tichizovarambanisa panapa vachipanana magupuro avo pano vachibva kukotuko kumajor street court kwacho vachidziendai kwamambo munorambana zviri pamutemo kureva kuti mune makudiwa token of divorce kana kuti gupuro mudare mukadzi wamunhu utora munotoshanda naye handinotora mukadzi womunhu orit wandiri kunzi pachikoro zvekuti yes imi muriticha wokuti ndiri hedho pachikoro pano okay so zvekutsanangurwa mazinziso here chizitalian watu ishu iyi yekuti vanhu vakachata vakadii vakati doenjaji kati avari nyaya yetinoda kutaura ndeyekuti mukadzi wemunhu akatorwa here kana kuti haana ngosva irigomerwa murume kuti akatora mukadzi wemunhu iripo here kana kuti haiti inoda kutsvakwa mudare inototsvakwa tichotaura navo neutsapukunini but ndosati chiti hativade muno mambo kana munhu achinorasirwa nyaya yake achinzi yakapinda kudhara kucommunity court inoraswa kudare ikoko isu hatinei nemapepa aya kuchangamiri munhu akauya muno tinotori nemadhingi masamonzi edu ononyora kuti nyaya yengachidai chidai ine kwairi kudii kwairi kutongwa saka zvinobvira iri kuti nyaya itongwe kaviri ichibvunzana level yenyu yekucriminal nini amoni zotibatsira imi makuti maane mukana wekuti manzwa zvataura ichiitai kunyaya muchinoti painizenge yoenda kumoti aiwa nyaya iyi yakatenda kwamama yangaida kudii uda kudii datombo ndoda kusevha court wekuti anenge asingatauri ndatozobvunzira kuti ndaitoziva kuti mune kwamuda kuyomunogona kunohanda inhera vanhu zvomunhu zvenyaya mambo esa hatisi kuramba kana mudzi wenyaya mataura zvakasiyana kungobvunza tinoda kuona kuti imi kwamachikusungura ndeuko because mune munhu wenyu uyo akatozvidzidzira akatonongora akone zvekuseka kunokundirai tauri kuti chiramba kuti shuwa ndinazvita anoti akazviona achitaura muchingoda izvindopedzisira taona apa munhu aringopomekoma kana kuti munhu uyu arikuda kuhanda nechimunhu akadii akakoromoka kana tadaro unokaona sekuti mazviri kwaanda kutoa zvakanaka ikodzero yenyu futi kuita sei kuti apii noapi taamapa vana kutonga zvakanaka nekwa kuperekwa chivi hazvaitwa sezviri makaona
muenzadzwa ndingo kuti munenge takambotonga munhu kuti ndori akapedzisira nyaya yekudambudziko ndekuti kana musitaura munhu yakasiyana munhu kuti aumbotikati ai ikoko kutori nemadzimambo akatambofanana dambudziko rikunde kuti wakafarira mhosva kuno saka ukafarira kuno unotomwa kwawakadini wakafarira ndiri basi bhizi yetu apa iwe taura nini ndiri paofisi apa mhanya panowe pane nyaya iripo yetodati tine munhu auya negweta rake ane nyaya vatomhanya tingowapindura munhu anotipanga mazano chetikushi mirai tine mufana wetuka anoitawo zvekunoita asi achifevhera izvozvo kuti awe otaurirana saka maburitsa vanhu zvozoita kana mazvinzisi hatisi kuramba ndosaka mawatakamira tikutsvaga hatidi kuita chinhu chekuti mangwana tozotokonza saka jamba tiregerai mufana uyo asvike motaurirana zvaanenge atiitei nesoda kutenda bodi nousaidi kwei imwe kusaidi bodi wachipokuti mamukasi vakadzi vevanhu havanyengwe uchizotya kumira mudare uchizvipindurira kuvanhu vanenge vachiita tsika yakashata yakadaro but kuzonenedzera nawo futi chinenge chiri chinhu chakadii chakashata handiti mapoa so matare ose zvawo zvisinei kuti isupreme court kana kuriko kwangoenda nyaya supreme court ngaite nyaya asi nenge idzidzi dzinobva kumakotsuko dzichidzoka kunodzokerai kwamambo kana iri nyaya yekutorerwa mukadzi endai kwamambo kuno mpenyu sinyori tokutambirai nyaya yatiinayo pano yamuri kudaidzirwa namambo murume uyo akamhangara nyaya yake kucivil court mapepa aenda kupi gweta hamuna raenda namambo titorere mapepa kuna mambo aya mhangara kucivil court akauya zvekare ndobva amhangara kuno kudare kwedu isi ndobva tasevha musungwa wake kuuya pano saka mubvunzo wedu wakuti dare nyaya imwe chete iyoyo inofamba sei kana pakadaro inogona kuitwa here namambo kana yakamira yakadaro kuti kucivil court yaane manhingi nemasamonzi kuno kuine masamonzi nokuti kana auya kuno avo vari kuti ngaachiwithdrowa bepa iri toti aiwa haawithdrowe toda kutanga taziva kuti zvinofamba sei umwe ari kuti ndoda kwamambo umwe ari kuti ndoda kucivil court tiri kuitira kuti gweta vazivewo mutupo chiko naye mukuru wechikoro ndinoyera moyo nyajena aiwa pakanaka ati akamborora vaira moyo saka asi abva tirimboita zvibasa ii tozoyakumbatombera unaro here kunoti wakasamunika samunare kwamambo ndapapandanichi
One day. Warora mabasa kupinda makweta ne marriage certificate akatanga kutaura nyora nyaya yakanzwa 8 uko saka inenge ya second report simple and different. Okay. Daya withdraw it for an Okay. Kana kuti wa withdraw. Right. All right. Sasa tsikurana. Ili ndiri ku kana tama ndao. Wangu muzona uzao. Ndo vataura kuti hamubvumi kutaura batinda vauya ndindatozvadana ndatovarambira pini. Isu chatinofunga muzingi ndechekuti kuno kwedu hakupinde gweta. Handitika ukaisiya iri uko kwakanaka nokuti iwewewo futi une mukana wekuisawo rako chii gweta ikoko kwacho kuningi kuri kunzi ngatiendeiwo kana wai withdraw kuno because apo ine marriage certificate handiti wapona inenge yakuningiringa uko kwaunokwanisawo kuisa rako gweta kwete kuti unozonzi unotaura negweta chete iwewe usina rako. Mukomana ari kuti mamiriro akaita nyaya uyu yakati nakei because ane marriage certificate uyezve ari kuratidza takatanga kuiripota ndizvo saka akaenda ari kuuya aona sekuti zvine advantage iripo vese vanenge vane magweta magweta anenge achionesana kana umbowo wekuti pane zvinhu zvakaitika uripo murayiridzi anopinda bhisi andatofara kutonga hedu kana zvakavaka ndendoona kuti mukutora mukana wekuti ndimunotuma vanhu basa mobva mazovashandisa makuda kuvaita zvamunodai amen manzwisa nyaya nogona kuenda asi kana mukaona kuti hazvina kumira zvakanaka munokwanisa kuzodzoka maona kuti komaona sekuti matsikiri yapera zvapera ndinokudzai zvamunozoita isusu vanhu vanoredza mudhishi hativafari kuti munhu abata hove dzake oisa ari kutora banga kuti mudhishi atiti zvakanaka kana zvakaitika muraridzi tikaiva asi kana zvisina kuitika tine urombo saka makudi muri kuda zvipi muda kudhirawo uko moya kuno here kana moenda mukomana udati madhasi aita mapepa enyu vanzoko zvinogona inenge iri right
it's okay. Pachakaita. And iyewo mukomana wachona mamuona hamurambidzwe kutorawo iye futi moindako kwachona ikoko. yakaitwa namaramba zvinenge Right. saka inenge iri right yakadii yakapiwa dhetera rini haisati takafaila our intent to defend or to oppose saka haisati yapiwa date. Izvo mwana umwe angadai atotakura twake izvo. inotatodistebeka so tatistebeka mane tibva kutonga munyaya yakadero futi nhasi ndo dzetinadzo anokupecho iwatora so I think zvadaro takutokusunungura ini mama bvisa mari dare zvose zvedare renyu ndakabvisa mungakwana kutombosiharisa kudai alright pakanaka Iwo kuna gonyete na magi nyaya papasi stopu